Right, chiripo pasore gondo mustudio nhasi tina baba Keketso varipo pano avo. Aiwa kababa Keketso haikone kuchema. Tine nyaya yacho iri kunetsa manyusipepa panapa nepafacebook nepachii hanzi makarova yekedero pana Bev. Icho kwaderi nebaba Keketso. I agree. Baba Keketso zvakambanyazofamba sei kuti miro yakadero pana Bev? It was last year. Ndofunga ndo madhezi akatangawo kusimuka mbiri. And munongozo munhu kana mbiri yakutanga kusimuka unombofuririka pakawanda and the likes. Ikaitika nyaya iyo yana Bev and the likes. Right, baba Keketso kufamba sei because pana pa Facebook wanatanza zvisi normal. I'm saying it's not normal. Baba Keketso sakubva nhasi makufanira kupinda yekedero panani? Mike Keketso.